Kristo mukatenze hakutu ewe nendo one mono ndo mumba iwe henda sanganale muyetishi iwe mira segamba utari semani iwe gamba
mubakore dombo kune nzizi dzerufaro anondiviga mubakore dombo rinobvisa nyota yese aviga upenyu murudo rwake ofukidza nderuoko anondifukidza ini ndinda muponesi anoshamisa anorerutsa mitoro anondimisa handizoteneki ndiye anondipa simba anondiviga mubakore dombo rinobvisa nyota yese aviga upenyu murudo rwake ofukidza neruoko rwake anondifukidza ini nguva dzese anondikomborera ndozadzwa nembiri yake mbiri kuna Mwari ndomuimbira ndiye mununuri wangu anondiviga mubakore dombo rinobvisa nyota yese aviga upenyu murudo rwake ofukidza neruoko rwake anondifukidza ini kuti ndapfeka mbiri ndozokwira tokumba naye makore ruponeso rudo runoshamisa toimba tese kudenga anondiviga mubakore dombo rinobvisa nyota yese aviga upenyu murudo rwake ofukidza neruoko rwake anondifukidza ini anondiviga mubakore dombo rinobvisa nyota yese aviga upenyu murudo rwake ofukidza neruoko rwake anondifukidza ini. Tinokuchingamidzai vana vaMwari, tinokuchingamidzai kwose kwamuri tichitenda Mwari nenyasha dzekutendera titinzwe evhangeri. Mukati menguva ino musoro wedu wenyaya unoti zvinodawo kukura. Taona kuti nyaya yekukura, kana tiri kutaura pamusoro penyaya yekukura, hakuna chinhu chisina kukosherwa nekukura. Angave mwana chaiye kuvabereki, zvakakosha kuti unoona mastages emwana wako kutobvira pamimba chaiyo. Uchaona kuti kunyange nemanesi ndosaka vachiti vanhu uyai kuscale chavari kuitira kuti munhu auye kuzoonekwa nekutariswa kuona kuti pamiri tazviona kuti mavanapo asi pari kukura here, mwedzi yamuri kutaura nezviri mukati menyu zviri kuenderana here. Kureva kuti kukura is very important pazvinhu zvose. Ingava michero chaiyo yawadyara, unoda kuona kukura kwemichero yacho. Angave mwana unoda kuona mastages, mwana achifamba mastages. But zvikaitika kuti matoita mwana wacho haagari, mwana wacho haataure, mwana wacho haana zvaakanga ari kubva muchimusununguka, ndo zvinotongori izvozvo. Muchaona kuti mukati mekurarama kwedu kazhinji kachona tinoenda tukasika kuenda kumachiremba kuti mwana wangu haasati akugara, mwana wangu haasati akufamba, mwana wangu haasati akudya, nguva yemazino yakwana, but mwana wangu haasati abira mazino. Zvinoreva kuti kukura kunodiwa pamunhu wese, kukura kunodiwa pazvinhu zvose. But isu takachenjerera nekungwarira kuona kukura kwezvinhu, kukura kwehuku, kukura kwemombe, kukura
kwevana makuriro physically, but pane chinhu chatiri kukutikana nekuti kana kukura kukangokura from one aspect of life hazvimiri zvakanaka, nekuti tinofanira kukura spiritually, tinofanira kukura physically, tinofanira kukura mentally, zvose tinofanira kuti tikure, nekuti ndiko kukura kuri balanced. Muchaona kuti kana ukakura one aspect yeupenyu ndo zviri kupa kuti zvinhu zvisamire zvakanaka, pave nenyongano. Regai tinzwe kuti shoko raMwari riri kuti kudii. Vakorinde vekutanga chapter 13 verse 11. Ini ndichiri mwana ndaitaura somwana, ndaifunga somwana, ndairangarira somwana, zvino zvandava murume ndabva zvinhu zvemwana. Panapa Bhaibheri riri kutiisira pachena. Apostle Paul ari kunyora ari kuti pandakanga ndichiri mwana ndaiita zvinhu zveumwana, ende pandaiita zvinhu zvemwana pakange pasina dambudziko, nekuti ndo zvaienderana nenguva yacho. Ndaitofanira kurarama semwana. Saka mukati mekurarama kwedu ndaticherechedze angave makuriro anoita vana vedu, kuti mwana wedu ari kukura achirarama somwana here, ari zvinhu zvaari kuita ndo zviri kuenderana here nepaari. But mukazoona akura abva padanho rekuti haagoni kutaura kupronounsa mawedzi zvakanaka, mozoona munhu ava mukadzi mukuru achikundikana kunyange nekutaura, achitaura semucheche. Izvozvo zvinotoreva kuti pane dambudziko raitika. Ndaitaura semwana, ndaifunga futi semwana, asi zvandaifunga semwana ndichiita zvose semwana. Hazvina kuramba zvakadaro zvikanzi iye zvino ndabvisa zvinhu zvemwana. Ndiri kubvunza iwewe neni kuti zvinhu zveumwana hazvidaro zvichiri mukati medu here. Kune vanhu vakawanda vari kukura, matumbu ava ari kukura, makore ava ari kuwanda, zvimwe zvose zviri kukura, but kune chinhu chisiri kukura mukati meupenyu hwevanhu. Spiritually vanhu mukatarisa zvakanaka patakange tiri, zvinoda kuti iwewe neni tizvibvunze kuti kubva patakatendeuka chii chashanduka, chii chakura mukati mekutenda kwedu. Kana wainonoka kuSabbath school uchiri mwana mudiki pakutenda, wakukasika here kuuya kuchechi, wakukasika here kuenda kunzvimbo yekunamatira, wakura here panguva dzekutangwa kwezvinhu zvaMwari, kana kuti hatisati takura tichiri kuda kukwekweredzwa, kana uchiri kumanikidzirwa pamusoro pemaprograms ane chekuita nesalvation. Maprograms arongwa ose akatinakira nemhaka yei, anotibatsira kukura spiritual. But muchaona kuti kana ari mwana, izvo zvinhu zvinoita kuti akure, zvinoita kuti utano hwake hunake, achiramba zvinovaka muviri. Zvazvinoreva ndezvekuti anogona kuita kwashiyoka mwana iyeye. Chikonzero ari kuramba zvinhu zvinomuita kuti akure pamiri wake, akure pakuonekwa kwake. Saka nanhasi kunyange isuwo sevana vaMwari, kana tikarega munamato tinowanikwa tiri vanhu vane kwashiyoka. Kana tikarega kuverenga shoko raMwari tinowanikwa tiri vanhu vane kwashiyoka. Dambudziko ravatendi vakawanda nderekuti kazhinji kacho tinoda isusu kungoudza Mwari, but hatina nguva yekuti Mwari vatiudze. But mukuudzwa kwatinoitwa naMwari tiri kufidwa kuti tinegedze kuva nekwashiyoka pakutenda. Saka Bhaibheri panapa riri kuti isira pachena kuti chimwe nechimwe chine nguva yacho. Pane nguva yekuti mwana anofanira kunge achiita zvinhu zveumwana, pane nguva yekuti mwana anofanira kusiyana nezvinhu zveumwana. Zvakangofanana nezvanhasi mukati mekurarama, hazvina kujairika uye hazvigamuchiriki munharaunda dzatinogara, mukati meupenyu hwatinogara, kuti murume mukuru, baba saimba vagoonekwa vakukuma vachigadzira mombe dzemavhu, vachigadzira zvinhu zvisingaiti, ivo vava munhu mukuru. Nemhaka yei? Nekuti kana takura pane zvinhu zvinofanira kubva mukati mekurarama kwedu, pane zvinhu zvatinofanira kusiya mukati mekurarama kwedu. Chero angava mapfekero chaiwo, muchaona kuti pane pataipfeka savana, tichipfeka nguo dzavana, but hakuna, hazvina kujairika uye hazvitarisiriki, hazvigamuchiriki kuti munhu mukuru waenda unotengana nesaizi dzevana. But nyika yedu yotorarama yazara nanamai vasingapfeki zvinhu zvavanofanira kupfeka, but vanonomanikidzira kunyange napazvinhu zvemwana. It's a big sign yekuti pauri patoita dambudziko. Ndiri kuti kana mauri wazvicherechedza, watozviona kuti kana ramiro kandinoita handirarami semukadzi womunhu, ndinorarama sevana vari kumahumbwe. Muchaona kuti dzimwe dzimba, mamwe mamarriages mahumbwe chaiwo anoitwa. Nhasi ndasunga ndakuenda ndodzokera kumba kwedu, nhasi ndinoenda buda uende enda kumba kwedu. Hazviitwe nevanhu vakura, hazviitwe nevanhu vamukati memarriage, zvinoitwa kumahumbwe. Ndokwatinoti pawafunga kuenda unoenda, pawafunga kudzoka unodzoka. But Mwari vanototi
ndichatopinda ndinovenga kurambana. Hakuna vanhu vakakura spiritually vanofanira kurambana. Nyaya dzekurambana, nyaya dzekurovana, nyaya dzekutukana hazviitwe nevanhu vakura, nekuti vanhu vakakura vanoudzana kuti tinofanira kugara pasi totaura, nekuti kurova koga kusina kutaurirana hakugoni kugadzira vanhu kuti vave vanhu vakakura. Nderekuti pamakore awanawo nemakore andanawo zvichiri kuita here zvatiri kurarama. Katauriro ntaura kuti mwana kana akangorohwa chinhu chaanogona kumanyira kumubereki kuti atsvage kuti zvingaitwe sei kuti nyaya yake igadzirisike. But muchaona kuti kune mababy husbands chero nanhasi zvinhu zvikangonetsa mukati memba, panzvimbo yekusolva semusoro womudzimai, panzvimbo yekusolva sababa vemba, panzvimbo yekusolva as the priest of the family, panzvimbo yekusolva semunhu akura. Muchaona kuti kune vanhu vanoti kana mamarriages akanetsa chavanokwanisa kudzokera kumba kunoudza mai, kudzokera kunoudza hanzvadzi. It's a big sign yekuti hausati wakura, nekuti vakura vose vanorumuka kuti kana zvinhu zvikangonetsa vanodzokera kuna mai. Kana vaine zvavanoda kuita vanotanga vakonsulta mai. Kakukonsulta nekakukonsulta kasingaperi kuvanhu vakura isaini yekuti vakakura makore, vakakura mumu, but havana kukura zvavaifanira kukura. Saka bhaibheri panapa riri kuti tinofanira kurumuka kubva mukati mezvinhu zvoumwana toenda mukati mezvinhu zvekukura. Mastages ekukura, hatikure paedge chete, hatikure pamutumbi, but tinosvika pakufanira kukura pazvinhu zvose. Bhaibheri rangu rinototi Mozisi paakakura, asati akura akanga asina SA, asati akura akanga asingagoni kuita dzimwe sarudzo dzaaifanira kuita. But bhaibheri riri kuti paakatorwa, Mozisi achitorwa ari mubhasiketi, haaigona kuramba kuenda kumba kwaFarao nemukuda waFarao, but nekuti waive mwana mudiki akatorwa akaenda, akakura akaita chikomana ariko, akaendeswa kuchikoro ariko. But paakazokura akazoziva kuti inini ndiri muHebheru, ndinofanira kudzokera kune verudzi rwangu. Kana zvichireva kufa ndofanira kufa ndiri pamwe chete nevanhu vaMwari nemhaka yei, nekuti akanga azokura. Sei iwewe usingakura? Sei iwewe usina chinochinja? Sei iwewe usina chinoshanduka? Sei pasina chinhu chekuti kana vanhu vakaona vanoti aiwa ende azokura, chiri kungoonekwa kukura mutumbi, but mararamiro namaitiro nekanamatiro nekadyiro nekafambiro hapana kukura kwatakaita. Chaona kuti kana vari vana chete okuti kana akapuwa chokudya akadya, pakaita umwe munhu akudya naiye anotodawo kudya, haazivi, hagoni kusarudza kuti izvi ndo zvandinofanira kutambira, izvi handifanire kutambira. Nekakurarama kavanhu iko nhasi muchaona kuti kune vanhu vasingazivi chero vhangeri rekugamuchira, chero zvinoitwa. But bhaibheri rangu riri kungoti munhu ane chokwadi chose. Christian standard yedu haisi kubva kuna pastor, haibve kuna mutungamiri wechechi, but the Christian standard inongowanikwa chete pana Jesu. Jesus himself is our Christian standard. Saka hatifaniri kuzvifananidza nevamwe kuti aiwa ini ndotori nani pamaitiro angu, nekuti vananhingi havananhingi vachiri kumashure. Our Christian standard ndiJesu pachezvake. Zvikanzi panapa Moses anoramba mabenefits ekuIjipiti, oti zviri nani kunge ndisina all those benefits. Kune vanhu vakawanda vari kuramba kukura chikonzero, vari kuda mabenefits ekwavari, vari kuda mabenefits enguva diki. But rega titaurirani mukati medzino nguva kuti zviri nani kurasikirwa namabenefits enyika ino ati anokutungamirira kunoraswa. Woita sarudzo yakachenjera saMozisi anoti aiwa ndazviona kuchengetwa ndandichichengetwa, zvandanga ndiri kwandanga ndiri kwakakuri right, but uright hwako ndekwenguva diki, asi kwandine uright hweupenyu hwose ndekudzokera kuvana veIsraeri. Totambura tiri pamwe chete, Mwari votitungamirira sevanhu vake. Saka Moses akaita decision. Iwe nene tinofanira kuita decision yekuzviudza kuti kana tichinge takura pane tsika dzinofanira kubuda mukati meupenyu hwedu. Regai tinzwe kuti Jesu ari Mwari, chiiwo chaakaita. Luke chapter 2 verse 52.
Jesu akaramba achienda mberi pakuchenjera, pakukura napakufadza Mwari navanhu. Bhaibheri rangu riri kutoisa pachena makuriro akaita Jesu. Zvikanzi Jesu akaramba, haana kumira kukura pazvinhu. Hatimiri kuti isu takabvira kare nako kunamata, saka iko zvinotamira. Takura pakutenda. Kutenda hatikuri tomira, asi tinoramba tichikura kusvika kana zvingareva kufa. Tofa tiri vanhu vakuru pakutenda. Kana zvingareva kurarama Jesu achiuya, tiri kufanira kuramba tichienderera mberi pakukura. Zvikanzi Jesu akaenderera mberi pakukura. Kunyangwe akanga ari Mwari, asi wakaenderera mberi. Makuriro ake zvikanzi akafadza Mwari. Ndiri kuti iwewe neni patiri kukura, ndiani watiri kufadza mukati meupenyu? Kune vanhu vane tsika yekuda kufadza shamwari dzavo. They don't want to disappoint their friends in order to maintain the friendship. But panapa Bhaibheri rangu riri kutoti Jesu akaenderera mberi pakufadza Mwari, kureva kuti pamusoro pezvinhu zvose, kana tikafadza varume vedu, kana tikafadza vakadzi vedu, kana tikafadza vanhu, zvakanaka. But Bhaibheri riri kuti mukukura kwedu tinofanira kuva vanhu vanofadza Mwari. Mwari anofadzwa nei? Mwari anofadzwa nevanhu vanomuteerera. Kana akataura, vanhu voteerera kutaura kwaMwari. Zvikanzi izvozvo zvinofadza Mwari, nemhaka yekuti chinhu chatakasikirwa, tose takasikirwa kutya Mwari, tose takafanira kuteerera Mwari kana Mwari achinge ataura. Saka chakakosha, zvikanzi Jesu aitoteerera kunyangwe nababa vake, aitoteerera Mwari. Ndosaka aichengeta zvose zvaakarayirwa. Kwatoverenga pane dzimwe nzvimbo dzinotonzi Jesu akadya chidyo, akateerera chidyo chacho. Haana kuchidya nenzira yaaifunga, but akadya nezvakanga zviri paplani yaMwari. Vakagezana tsoka, vakamedura chingwa, kureva kuti Jesu akateerera pazvinhu zvose zvaMwari. Ukaiverenga zvakanaka, inototi Jesu every Sabbath Jesu aienda setsika yake, kureva kuti aiteerera Mwari mukurayirira kwaMwari kwose, nekuti zvose zvaaita. Rangarira paya abva mukati mekutsanya, atsanya 40 days 40 nights. Wakaipa Satan Diabolos akauya akasikomuedza nezvekudya, but Jesu achipindura anoti handingapfugamiri izvozvo, nekuti kwakanyorwa kuchinzi hatifanire kunamata vamwe vaMwari. Akaedzwa nezvekudya, akati kwakanyorwa kuchinzi haungararami nezvekudya chete. Zvose Jesu chaaiita, nekuti akanga akura, aikota mavhesi ake anomutsigira pachinamato, aikota mavhesi ekuti nemhaka yei asiri kuda kupfugamira Satani, nemhaka yei asiri kuda kushandira matombo kuti ave chingwa, nekuti aiti kwakanyorwa kuchinzi. Ndiri kuti nhai mudikani, Mwari unomuda, handina doubt nemadiro aunoita Mwari. Nekuti chero Mwari atinzi ari kunonamatwa panonaya, uri kunonamata. Chero atinzi ari kuenda kunonamatwa manheru, uri kuenda kunonamata. But mubvunzo wangu woti manamatiro auri kuita Mwari, kana matiro kako nekanamatiro kangu, kapfekero kako nekapfekero kangu, zvine mavhesi here anoperekedza nekuti Jesu ari Mwari? Aitoti aiwa nekuti kwakanyorwa kuchinzi. Saka Bhaibheri riri kuti Jesu akaenderera mberi pakufadza Mwari napakufadza vanhu. Kune vanhu vakawanda mukati menyika yatinorarama. Vanhu vanotodada, vanhu vanotovhaira kuti ine handina basa nevamwe vanhu, as long ukama hwangu naMwari hwakanaka, vanhu handinei navo. Ndiri kuti panapa chiKristu chakazara is vertically and horizontally. Tinofanira kufadza Mwari, at the same time tichifadza vanhu. Kuna vanhu vari very good mukati mezvinhu zvekuchechi, hazvina kushata, handina kuti zvakashata. Vari very good, vanoimba mukwaya, vanobvisa zvinoda kubviswa, havanonoke chero kuchechi, but
ndiri kuti zvose tamboita zvose zvakanaka mukati meimba yekunamatira. Ko kwatabva vakatipupurira here kuti tinofanira kuva maKristu? Vakatipupurira here kuti tinofanira kubata basa raMwari? Nekuti Bhaibheri rangu riri kuti tinofanira kufadza Mwari pamwe chete navanhu. Mukati mekukura kune vanhu vanokura one area yeupenyu. Kana munhu akangozviudza kuti ini ndiri muvegetarian, achinhu chaanogona chaanotsura nekugadzirisa pazvinhu zvose chivegetarian, akaona muchidya anokutsurai achiti mamwendi kudenga anokutsurai achishoropodza, but mutarise inyere paupombwe. Saka kana taakutaura nyaya dzekukura, tiri kuti pachivegetarian ngatikure zvakare pakuchengetedza miri yedu, pakuramba zvakarambidzwa naMwari. Nesuwo kana Mwari vakati kwete, isuwo toti kwete. Nemhaka yei? Nekuti ndo saini yekuti vanhu vari kukura. Ndiri kuti zuro ndizuro, ndiwe wakava nyere pavasikana vese vapachechi, ndiwe une vana all over. Kubva uchitanga zvakanga zvakadaro, but kwa iye zvino mubvunzo wangu unoti sei iwewe usingakuri? Nekuti vanokura vanofanira kubva pane chimwe chidanho chekutenda. Kana wainamata kamwe chete, kana uri kukura pakutenda, wakufanira kunge wapa chipiri, wakufanira kunge wapa chitatu. Ende kana wakura hauchangodyi mazuva ose, nekuti zvimwe zvakatipoteredza. Bhaibheri rangu rinototi mimwe yechina, mamwe madhimoni, rudzi urwu rwedhimoni harubve nekunamata chete, but runoda kunamata nekutsanya. But kana uri muKristu, uri kukura, iwe usati wazvitsanyira, uchimirira kutsanya kwanyorwa neJC, kwarongwa nechechi, hausati wakura. Nekuti vakura vanoplana zvinhu voga, havamirire kurongerwa. Waona uchiri kurongerwa, tsvaira mumba, bika, chena unogeza, chidai. It's a sign yekuti hausati wakura. Vakura anoziva kuti ndinofanira kugeza, akura anoziva kuti ndinofanira kuregedza izvi. Kune zvinoregwa kana vanhu vachinge vakura. Mwari vanoda vatadzi, asi havadi zvivi. Saka kana Mwari vari kuti tiuye kwavari, vari kuti mukati mekukura kwedu kune zvinhu zvatinofanira kuita. Zuro ndizuro tisati taziva Mwari, taidya zvose, taipfeka zvose, taiita zvose zvatinofunga zvatinoda. But shoko raMwari riri kutidzora, riri kuti kana tafunga nyaya dzekunamata, kana tafunga nyaya dzekukura, tinofanira kubva pazvinhu zvatakajaira, tinofanira kubva pazvinhu zveumwana, tinofanira kurumuka pane dzimwe tsika dzatinofanira kurumuka mukati madzo. Regai tinzwe kuti kune vamwe vanhu vakamborumuka here. Chii chaiitika? Genesis chapter 21 verse 8 iri kuti mwanakomana wakazokura akarumurwa. Abrahamu akaita mutambo mukuru nomusi wokurumurwa kwaIsaka. Mwari ngavakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Bhaibheri riri kutoisa pachena kuti Isaac azvarwa naAbhurahamu. Zvikanzi Isaac akura, vakaona kuti mwana akufanira kubviswa pazvinhu zvaakajaira, pazvinhu zvemwana, pamikaka nezvimwe zvakadaro. Mwana akufanira kubva mukati memapamba, mwana akufanira kubva mukati mezvinhu zveucheche oenda pakukura. Zvikanzi Abrahamu baba vake vakaronga mutambo wekurumurwa kwemwana. Vakaropafadzwa vanorumuka mumakuwa, vakaropafadzwa vanorumuka muupombo, vakaropafadzwa vanorumuka mukuchiva, vakaropafadzwa vanorumuka pakutadzira Mwari, vakaropafadzwa vanorumuka pakuvengana nehama, vakaropafadzwa vanorumuka pazvose zvingafarirwa naSatani. Satani oga ndiye asingadi mitemo yaMwari, Satani oga ndiye asingadi zvakanaka zvaMwari. But kana tatova vana vaMwari, takufanira kuteerera, tonwa pazamo rekutenda, toregedza kuraramira wakaipa, tichifadza Satani pamabasa ose. Mwanakomana akazokura akarumurwa, tinofanira kurumuka. Zvikanzi mukurumurwa uku ndiri kutarisa panorumurwa mwana, aparumurwi mwana zviri nyore. Mumwe mwana ane nharo pakurumurwa nekuti anoda mukaka, achiri kuda zvinhu zvoucheche. But pakurumurwa mumwe anopuwa gavakava,
mumwe anoisirwa mhiripiri, mumwe anobviswa pamba oendeswa kwaanoendeswa, oregedza kuona mai vake. Ati chiri kushingirirwa hahusi utsinye, but chiri kushingirirwa kuti ngaatirega zveuchechi, agorarama achidyawo mabhonzo, agorarama achisuduruka pana mai, agorarama achiita zvinhu zvake asingadzokeri pana mai. But muchaona kuti mukati mekurarama kune vanhu vasingade kurumuka, kune vanhu vasingade kukura, kune vanhu vanoda kuramba vari vana vadiki. Zvikanzi pakurumurwa pane vanhu vaviri vari kusafa, baba Abrahamu vari pakucelebrata kufarira kurumurwa kwemwana, but mbuya Sara vari pakurwadziwa, mazamu anozvimba, unoita fever kana uchitorumura mwana. Nemhaka yei? Wanga wakajaira kuyamwisa mwana. Ari kurwadziwa, mwana wacho ari kurumurwa, ari kupiwa mhiripiri, ari kupiwa gavakava. Chikonzero anorara achichema, achinyimwa, kunyimwa chero nezviripo. Chikonzero hakusi kuvengwa but kufarirwa, kuti endawo uneexperience zvimwe zvezvinhu zvakakunakira mukati meupenyu. Kazhinji kachona muchaona kuti mharidzo ikaparidzwa ine chekuita nezvaunofarira zvakaipa, kungave kutyora mirayiro yaMwari, kungave kusateerera Mwari kana achinge ataura, muchaona kuti vanhu vakawanda kana akadzwa mharidzo yekuti siya upombwe, iye achiri kuhuda, achiri kuhufarira, anoti saka ndiwo mharidzo yega here iyoyo. Vanhu vashaiwa mharidzo here. Mharidzo dziriko, but kana iwewe neni tisati tatendeuka, Mwari vacharamba vachitumira vanhu nemharidzo iyoyo. Muchaona kuti musi waunobva, musi waunotama pazvinhu izvozvo, tikazvisiya mharidzo idzodzo kuchaiva dzimwe dzine chekuita nekukudza kutenda kwedu, nekutibvisa pane zvatatajaira. Bvuma mharidzo dzinenge gavakava, idzodzo dzinovava, idzodzo dzinorwadza. Chadziri kurwadzira zano ravanhu harisi rekukuvadza, but zano ravanhu nderekuda kutiza nekuda kweupenyu hwako. Vaverenga nyaya yaMefibhosheti, Bhaibheri rinototi Mefibhosheti haana kuzvarwa chiri chirema, but musikana webasa paakanzwa zvehondo akasumudza mwana nokukasika, mwana akadonha akava chirema. Ndiri kuti pamwe pacho zano ravanhu harisi rekuti tikuvadzise vanhu, harisi rekuti titukane, harisi rekuti tishorane, but chidiso nechinangwa ndechekuti hatigoni kutoreka kana tisati vanhu vakura spiritual, hatigoni kutoreka kana tisati ane karekta yaMwari yekuvenga zvakaipa tichifarira zvakashata. Mwari ngavatibatsire mukati mekurarama kwedu kuti tive vanhu vanokura. Mubvunzo wangu unoti iwe sei usingakuri? Baba vari kumusoro kudenga, toda kukutendai nemukana wamatipa. Tokutendai Mwari, tiregererei nekuti pane nguva dzakapfuura dzatisina kukura pamaitarisira kuti tikure, nekuti takangokura mamwe maaspekti mamwe chete, zvimwe zvose tikazvirega. Pamwe pacho takangokura tikaita vanhu vanonyangadza mukati mekurarama. Baba tibatsirei tive vanhu vanokura sezvamunotarisira, tikure shoko renyu riri matiri, tidye kudya kwomweya, nekuti izvozvo zvichatibatsira kuti tifambe munhoroondo yeupenyu huno tiri vanhu vanokufadzai. Tibatsireiwo pasaridzo yakachenjera yatiri kuda kuita mukati meupenyu. Simbisai saridzo dzedu dzekuda kubva muzvinhu zveumwana, yekuda kubva mukukupandukirai, tichiuya mukati mezano rokuponesewa. Mazvita Mwari nekuti manzwa kumbira kwedu, muzita raJesu anogara nhasi nokusingaperi. Amen.
Zogara pejgo payo mfura